A sudden change. Panguva iyi tinoona kuti Advocate Nelson Chamisa vouya vachipa macitizens hope. Semashoko akangotaurwa naBombshell Geza achiti vakomana, change is coming, the signal is coming. Ndo mashoko ari kuuya panapa achitaurwa naAdvocate Nelson Chamisa today on a Saturday. Nsanamira mashoko adreswa naAdvocate Nelson Chamisa panguva ino yatiri kuona chaos mubato charo charinongozikanwa pacharo roga kuti ndo rakadestroy opposition nyika yeZimbabwe panguva ino chabvondoka. Now they are against each other. Not about subscribe or like or turn the bell icon. Kushaikwa wekurwisa vachiona vana Nelson Chamisa vakasilensa panguva ino. Nelson Chamisa anodanyira chiti a sudden change. The real change that is coming will cause all to see and know that prayer works and there is God in heaven. Hashtag God is in it. Ignore all the side shows and ignorance. The heavens will confound or silencing all the disbelief. Cynicism and criticism, it is about his name and fame that must be exalted, not any other means name or fame. God's hand is moving mightily in Zimbabwe. God is not man that he should promise and not do it. He doesn't promise, then compromise his promise. Psalms 126, 1-3. Blessed Sabbath. Hashtag God is in it forever and always. Nelson Chamisa. Tomashko anouya panapa achiuya achitogwa naAdvocate Nelson Chamisa achiti aiwa panguva ino nyika yeZimbabwe God is doing his work. Now we are seeing the power of prayer. Achiuya achitaura mashoko ekuti vakomana, kana Mwari akataura shoko rakataura pamusoro peZimbabwe, aiwa time haingamboperi aiwa kana zvisati zvafulfilika. Ari panapa achipa macitizens hope achiti aiwa zvamuri kuona zviri kuitika izvi vakomana, this is the work of the Lord. Achiti Mwari akutopedzisa basa rake panapa panyika. Vakomana, now they are destroying each other. Panapa nyika yeZimbabwe, the great changes come. Anoposta this picture ramuri kuona remaspaghetti road yari kuuya panapa achitaura mashoko achiti aiwa this is the great Zimbabwe we are waiting for under the leadership of Advocate Nelson Chamisa. Tudze mafunguro enyu motodi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.